utaure nhau yako yekunditorera midziyo yese yawanga wakanditengera mumabhraketi nenyaya yekuti wakabva wachikaukama nei akabvisa mari yechikaukama kana kuti patori nevimbiso yekuti achatobvisa mombe dzekupa amai kuti amuchava amai vangu. Pane nyaya amai tauraitisi pamusoro iwe inini mwana uyu akandifusura tiri kusohoko akati amuchisira amai vangu akabvisa $10 pamberi pehama dzangu. Inini ndopandikamuti inini sezvo inini kutakurira 9 manzi kwandakaita chiisawo mombe 4 apa nokuti inini ndakabudisa ropa rangu mudumbu. Tichibva ipapo ndobva azofona kuti ndiri kuda zvinhu zvangu zvese zvandakakupai nokuti mainhuwa nhamo ini. Saka ndikutozvida zvinhu zvangu mutodzorera zvinhu zvangu zvese zvandikakupai. Uye zvandakakuvakisira imba manga musingazive toilet imi manga musingazive kumamira mutoilet imi. Ezvi ndizvo makuziva kumamira mutoilet nokuti inini ndakuvakisira ichi ndakuvakisira imba no toilet. Right, amai. Uyu mwana wenchecha. Mwana wangu chaiye zvokutoti zvinhu zvacho. Asiro wamai nini. Zvokutoti zvinhu zvacho ndakatoya nazvo ndikatenda nazvo kwanhengi kwasabu. Chimbomira. Asati asiri kuti chakakonzesa chipi zvikava ne. Tomboenda kumwana. Mwana. Oti kundizva wana mama. I'm sorry dad. Nyaya yakatangira pakuti ndimai vangu vakandibereka. Amai yofunga tikazoziva naye manje. Pamusoro dad. Ndimai vangu vakandibereka. Ndakazoziva zvangu mai manje. Asi ndaziva mai vangu ndakada kuratidza rudo kunani kuna amai. Makakura musingazi amai. Raitande. Ndakada kuratidza rudo kuna amai vangu. Saka sekuru hanzvadzi mwana wehanzvadzi yavo vakanditengesera stand kuDarwin kutown. Vantengesera stand sekuru ndobva ndavaka imba ipapo. Panga pane cottage 2 rooms netoilet. Ndavaka pane pamwe pamunofanira kudzokesera dai makuti amai vati vakakutakurai 9 manzi amai venyu vanditi asi pamutokora mutaura kuti makazoziva kuti ndamai vanyu jekesa ipapo orati makazoziva kuti ndamai ivava here kuti pane vamwe ivava pane vamwe amai vangu vamugara navo kwenzi kwete kwetapo ndaigara nambuya vakanga vandisiya ndine 3 years ndikazovaona ndane 20 asi ndonyakutumburira saka ndobva ndatengeserwa stand nasekuru ndatengeserwa stand nasekuru ndobva ndavakisa 2 rooms pamba ipapo. Then amai vainetsera nemwana mukomana wavo wekumba kwavakanoroorwa varambana baba vangu vachinetsera nemukomana ndopavakafonokwa ndiri kumwanasikana ndobva ndataura nemukwasha akati amai ngavanogara pamba vatibvise 1 room ibviswe loja gara imwe amai vaenda nogara pamba payo vakazoti loja rine utsvina pamba handisi kurira ndikati bvisa henyu loja amai musare muri mega. Hanzvadzi yangu ini ndobva aita project yekuitira amai huku because isusu tairoti amai vedu vagare pasi mai vedu isusu munhu wemakasi vanotamba njuga saka tairoti amai vedu vagare pamba saka vaitirwa project yehuku nehanzvadzi yangu padzikangopera huku idzodzo amai vakabva vadzokera kumutambo waupi uyaona pamba paipe havachawanika ini ndakabva kwanenda kuti ndiona amai ndikuvashanya ndobva ndagara pasi futi naamai chiri kunetsa chiri kuti musawanike panopamba amai vakatiwo vada kudzokera kumba kwavo kwavakasiwa nemurume wavo pakafira murume wavo kati zvakanaka amai chitsvagai munhu anoda pana inini zvezvimari handina but makatsvaga munhu anoda panapa unokuvakire dzimba idzodzo achangotakura dzimba idzodzo unodzisumudza mari yeground yangoita sei undipa zveshuwa amai vakaita sekudaro panopedza 1 week vakanditaurira vakati mwana ndawana munhu ari kuda mari yeground ndoita sei ndikati mari yeground ndingaise paiko keshi vakati zvino inotumirika yese ndikati anenge aita hafu kusvika mari yaita sei yapera zveshuwa munhu weground akandipa mari amai ndobva vanovakirwa vanovakirwa musha wakazonovakirwa amai nemusha wandakavaka inini wakange wakasiyana. Munhu wekuvaka imba ndobva adzoka kwandiri akati ona ka imba yandaenda unoona kuti pari kuvakiwa imba yakurisa yako idiki ndopandakataura naye ndikati yochisa imba ine matiles chisa floor kuti tigonoti makosti rese aenderani ndichazokusendera futi $100 kuti zvinhu zvienderani ndobva tawira nemwana aivaka pamba pari amai ndopa vakatanga kupopotawo kuti ndisuda imba ine floor ndoda imba ine matiles saka pakatanga kunetsa ipapo kubva ndasvika ini sasa daira foni yamai siseta sebhozi ndakuona zvaakuita se zvaakundiconfuse tiri ipapo tavaka bedroom yaya yapera amai vakutogara mumba toilet iripo tazoti taakuvaka kitchen iri kudiwa naamai ima 6 corner
vana vakomana vaive kumba kuya ndobva vati Fungai hafaniri kuvaka imba panapa hapasi pamba pababa vake. Fungai kana makuda zvekudovakirwa imba panapa Fungai ende munogara kumba kwani kwababa waFungai kudotitu panapa panoti kwakavasakala hapasi pekwakanjana. Amai ndobva wadzosa shoko kwandiri ndikati zvakanaka amai chidzosa ichi zvinhu zviya kuno ndivakira hangu baba kupi kuno kumusha kuno. Saka pakadzoswa zvinhu ndo pakazouya mapoto maplate chichi asi zvinhu zvanga ndati zvidzoswe nini isamende nemadhoframe nemahwindo frame ende zveshuwa pavataura kuti ndakataura mashoko ndinobvuma pamberi pedare kuti mashoko ndakamataura. Takunzwa wataura zvinenge zvinokuchenjeri kucherechesa nyaya rinai ava ndivamai vako chaiva chikuzakati akaitantika iwe uri mwana tunauteso wataura kuti ndoti kwaita kuzoti ava hamusisira amai vangu chinzana ndakakupa izvezve chidzorera ndokuda kuti mashoko towataurawo. Zvanga zvaitika ipapa handiti takatanga tatenda kumakuva kusowe saka tenda kumakuva kusowe ana sekuru vaida kugadzirisa nyaya kuti tinzwe kuti chakaita kuti sisi musavakirwe imba nemwana chii. Ava vakati vana vangu vakomana vana vangu vati Fungai hafaniri kuvaka imba pano. Iyi ndopandikati ini handisiwo mwana wenyu here kana muchiti vana vangu. Ukadaro ndoondekarembesa hatizoziva kuti wabva kupi uri kuenda kupi toda kubata pandika asi shoko randabata nderekuti taurwa naamai ndandika zvese wavumirana nani nazvo mazwiri andadinini andaita ndepandiri kuti inini nekuda kwamashoko iwayo chete ndewakavhwa ati mimi hamusisiri amai vangu kana zvandakakupa izvezvo chidzorai ndokuda kwamashoko iwayo here wataura. Ngobatsira ukapinda pakuti ndandida kuti ivhurike zvakanaka nyaya idadii ndauti nditi ndimandadzi ichokwadi here chataurwa naamai kuti ndimi makabvisa $10 muchitaura kuti amai ndaita segukuru magubuka papapataka ichokwadi here kuti makabvisa $10 kuti amai ndagubuka pamabvisa kuna amai ichokwadi here kuti inini naamai izvozvo makavimbisana kuti muchabvisa 4 mombe dzakadzataura dziye kuti amai vati inini chitipa mombe nekuti ndakabvisa korongo rakawanda mukavimbiswa mombe 4 ende ichokwadi kuti inini mukutsvaga mombe ichokwadi here. Baita basa sekretari tanzwa zvese zviri kutaurwa izvozvi pamakagara ipopo muri kufunga sei mimi dare kuno risina kana mumbono kuti uya nomhosva kana nomhosva nechiitiko ichocho chamungaitirana naamai venyu muri kuti kudina kana kuti munochiona hachina kururama chiitiko chakaitika chiri kukonzereswa zvakare nevanhu vari kupinda pakati pedu. Ndichiri kukeyeuka amai hamusiri mere makambouya muchikweshana baba wenyu muchivatsvinyira panguva yapere apo hamusiri mere nhasi makweshana nafuti naamai muri munhu mumwe chete makorokota nyaya izvezvi maonero andaita danivari ndosaka muchinzwa kunzi chakaipa choda kutsuhwa chichatanga ndizvo mukachipembedza mangwana chinosvika futi nokwamuri uyu nawe yake yakatonga mudare munomu amhangarirwa nababa wake murume wake achida pfuma uye akaudza ana asekuru vake havana kukwanisa kumutsuura kana kumuraita painyangadzira baba wake muno ana sekuru vacho vaiva mupi vari intachi noupi vachiwirirana nhasi zvapanduka zvakunani manje magara azara chi dei vakatozvitsura ipapo unyangadzi hwari kuita hwesohwu husina kuramba huchienda mberi. Nai maamai muri munhu aita mari stereke zvokuti mari yabva yaita amai yabva yaita baba mabva madidinjimara munyika ndizvozvo nai alright fambai makorokota dai amai zvamurikura mai venyama yemuchawana kuti baba pane yakadaro ndakatigumbura wenini semwana usaka ndati mashoko ndakapara ende ndakatadza zvishuwa aiwa inzwai kunzina chinhu chakandigumbura semwana inini mashoko zvishuwa akaparika ndakatopara mhosva asi ndechekuti inini amai vandibvisa pavanditi handichada futi kugara hanondivakira uku ndatakura futi zvavari kuda zvokuti izvozvo vana vakuramba wangu amai teererai kunzina hatiti tinoziva kuti zvandingaita inini ndina amai vangu nababa vangu vakandibereka ndakaramba baba vangu kana amai vangu ndinoziva kuti ndime mumwe baba wanenge ndichizoti ndiye baba kana kuti ndiye mai saka isi ndikukubvunzai kuti imini zvamaramba amai venyu muno here vamwe amai vamuchazoita amai ndikuona kuti zvamuri kuita
pakaoma pakanokunge pamusoro changamiri nauita akuita kwamurisa manyanga kuti muchipedzisa maita basa handisi kuziva kuti nyaya iyoyi sekretary changamiri ichipera iri kupinda kuti rime yakafanana kuti dzazonge dzabatana nyaya dzacho kuti dzakupinda dzakuita seibaakuipinza zvavo pane zvino so ngaiende iyo yamai ava nokupuhwa kwavo zvinhu ikaganuka tichadaidza vamwe vachazopinda nava kwayakatangira kune imwe klemu yayedu saka apa tiri kutaura nenye kuti amai yekuti mwana akandifusura yekuti mwana kuti yaticheka neukama ndiyo yatoda uyati kupinda maita basa regai ndingotanga kumwana rozazi ngaakubvuma kuti zveshuwa ndakatadza pane vachikeuka muimbi anonzi mashau munhu mumwe chimbo chaakaiba chekuti ukama haugezwe nesipo zvetsvina ndivainzi malegendari vaimba zvokuimba vaive ukama haugezwe netsvina nesipo kutora ukama togeza nesipo ambwe matambudziko amwe kuzvisvikira tendero zvakadai kana amai vakanzi vanopenga vanorwara amai ndaamai ndizvo tinoziva patsika nemagariro echi vanhu kana vakatodya zvomubhini amai ndaamai kana akanzi wagumburwa zvakaita sei amai ndaamai baba ndavo kuti baba vanoda kuremekeza tina anonzi Oliver Mutukudzi zvakare akaimba kudza baba naamai mazuva awedzewe zvese izvozvo imharidzo kai kudza baba naamai mazuva awedzewe mune rombo rakana kutofara kutoti amai ndina amai vapenyu varipo vamwe kutodai amai vangu varipo vapetiwanope kunochemera indinawo nhasi ndakutofusira amai kuti aiwa ngaticheka nai ukama zvaitwa makarekare kuanze kuti kuroti amene utopa zvaimboitwa kwete izvo zvachaitwa zvino zvoti kwaitorwa inonzi gari rotouya rochekwa pa vanhu vodambura ga kuti hapasina ukama kwete zvemazuva ano zvichaitwa zvacho kana wanga une rombo rakanaka rokuti mwana ari kukomborera uchiita tumari uchiita se uchiita zvinhu zvako musi wazvinodzima uchichema musodzi yeropa kuti amai varoi inovasiyira asi ndiwe sati zvinhu zvakaita sezvo zvazvitenderwi izvo zvinhu izvozvo asi zvakatorongedzwa zvakatendeswa kwasabhuka kuti amai vakatoendesa zvinhu zvacho zviri kupi amai ndakanzi kwanzi makatotuta zvinhu zvakaenda zvakatendesa kwasabhuku changamira ndokwazviri ndokwazviri zvatopedzisira changamira aimuudzwa vedare muri muno kuti zvinhu zvakatoro anzi nhasi zvinhu zviri pano zvimwe hamene kwasabhuku amai nechigumbu munomboziva kuti kugunguzika nzvadzi inonzi kugunguzika chinonzi kugunguzika unoziva kuti kugunguzika kuita sei ndo unonzi uroi kudarika munhu anonzi anokwira negibere kugunguzika kwekuti munhu achingofamba kuti mwana uyu ngokuona kuti oda isongokuona chete nechigumbu chechiri papo gara akazara ndo unonzi uroi uyo kuti hauna chaunopa wakaita todarika munhu anonzi ari kumuka achigwira bereka kuti anosvikira nyoka muzinga achifamba okugunguzika ndiyakaipa sechigumbu chaita mai chokuti nhasi unono rega ndinopedze zvino zvakani chese chandakatenderwa nemwana wangu da kuti ndochidzorera izvozvo zvakaita mai hazvitenderwe zvawakaita izvozvo kanganisai pane zvimwe but amai ndati ndaamai kana vakanzi vatadza kana vakanzi vanopenga vanorwara kubva nhasi zvizive kuti amai ndaamai kana vakati kukanganisira iwe unotoita kuti vasazive kuti iwewe vatadzire uchiedza kuvharidzira chete zviri kunzwika asikana unoti kudini mashoko wakaita kuna amai nhasi unovatanzi mwana akandifusira pakazara vanhu ukuti kudini taurisai vanhu vanzwe
amai andine mwana wenyu sikana zvisuwa ndazvuna ndamunomudaro amai ndaamai ndida kukumbira ndiregerero kuti amai vandiregerere mashoko avo mira yakachangamira takapedza munoti kudini pamusoro echangamira inini handisi kubvumirana nazvo zvokutotipo papa kwatongosara chete kuti ndimuigire pfuma yake grosari randakaja zvokutoti kana audio zvese ndinazvo panapa pafona mwana uyo akandituka sanganisana baba wacho vese wachindibatanidzira kuti ndiri muroi ndakaja mwana wake sanga ini kwasara pfuma kuti ndiuye naye akati uya ino pfuma yangu yamakaja grosari rangu ndazvinzwa ndati pari tikutonga nyaya dzechivanhu mwana akakanganisa atenda kuti ndakatadza atenda asi patsika dzedu dzechivana hatigoni kuti ticheke ukama ihwo kuti hudambure nhasi dai kuti akatadza asi tati hatigoni kuti tikucheke negari pano nhasi kuti tidamburane kuti ukama hwapera iya ndonyakutumbura tatiti hatigoni kuti titange nhasi kuti munzvimbo mama modo tiri muzvinzika kuti kuna vanhu vakachekana vedu ndiani wamauya naye wamauya naye baba kanani dzese dzirimo muno mama dzangu anonzwa dzangu ndaidawo baba akamira sababa varipo ngawe takushedzai mazwi inofunga maanzwa kana mazwi nawo ende anokatyamadza mazwi ayo asati adini taanzwa mazwi ayo anokatyamadza munoti kudini mukuru wenyu akumbira ruregerero zvesuwa ndakatenda kusaziva ndakatadza asi ndachikumbira ruregerero munotiwo kuti asamai vari kuramba kuti nemashoko ake aindadaiwa ndichadawo kana kuti handisi kuda ruregerero asi siti kuti samambo tiri kuramba kuti matsika nemagariro edu echivanhu mudunhu mambo tokwete chete mamambo tina mambo kandiya varipo vakagara havasati vazviona munotiwo kudini pamusoro changamira pamazwi muzukuru wangu akatadza ndoda kuti amai vakamutakura 9 months munhu mukuru kwazvo pamusoro pazvo muzukuru paakabvisa mari ndikada kumuedza kuti ndione kuti ari kuda amai vake here zvichokwadi nemwoyo wese kana kuti ada kuedza isu ana asekuru ndikamuti muzukuru isa $10 apo mari yekuti iwe wafusura amai vako kuti iwe hauchada amai muzukuru akatora $10 akaisa apo ndobva agadzira bva ndaitora zvangu vandakurenge ndinotamba naye rumakoma muzukuru kuda uchiri kuda here amai vako akanipindura muromo kuti inini amai anchada vanamubvunza futi ndobva ndita sekuru amai anchada ndikati very sorry muzukuru zvandiri kukuita manje zvekuti mari ikai ndakungoidya kana ndichiidya ka handisi kuti wafusura amai yako amai vako ndiwo amai vako avo hakuna umwe achazoita amai vako zvachose asi muzukuru akaramba akakakavara ndobva ndazomudzosera kuti kumutaura mashe kuti ngati shamwari warufunza kuti angaita amai vako pana amai vese kwagara apa ndiani ndikambomuchichuza ana amai akamboti ava vamwe vakati aiwa ndobva nzi ava akati ava aiwa ndobva ndazoti una zvazvinoita muzukuru amai vako ndaamai vako zviri nani kuti iwe kana usasada amai vako chizamada kumuomesera ndine kama ndamutaura ndikati kana usasada amai vako zvachose muzukuru iyi mari ndatora idari rangu ndida kutoityai iwewe ndikuda mombe 4 dzinoita kuti ropa rakatasikawo natete vangu apo ndoziva kuti iwa uchaze mwana watete wangu zvachose ndobva ndamirira pakodaro regai ndambona pakasunga rukapo pana mai avo amai muri anova muningina wangu sisi auyi mwana wenyu kuti taurai isu kufunzwa kwakangana changamira pamusoro echangamira zvekutaura mwana wetu kuzvinzwa nhasi akatotora nhasi akatotora mwana anotukana vhuriwai maodhiyo yana amai vatanga anotukana zvinyadzi mwana uyu kusvikira ati zvese zvangu ngazviuye
saka isusu tiri kukumbirisa kuti zvinhu zvacho pazvauya imba yaakavaka ngaauya kanye imba yaakavaka yake yomunin'ina wangu mwana haaite uyu hapana asingamuzivi pasori nyaya ikumachangamira kumira kwatakaita chingwira nyaya ikuchangamire wapezinaye yatopera kare inopedza nguva nyaya iri kunachangamira nyanga ichangamire ngasisei inachangamira ndosaka tiri kuti tiri mudare reno ndosaka takasununguka kuti anenge ane chekutaura anenge achifana kuti ataure zvinoita kuti titambanudze nyaya ngo nyaya dzakadai idzi hadzina kunaka dzakaipa kusunga zvinhu kuuya zvauya papa zvirikuitwa izvozvo izvozvo hazvitenderwi patsika dzevanhu zvirikutoitika izvozvo hazvitenderwi asi ndoda kusaziva mwanasikana anenge asingazive kuti zvinhu zvandiri kuita izvi ndikuzisikira moto muziso zvinozomupa matambudziko mangwana kuna naasekuru vokuti anozoshaya munhu anomubatsira mangwana anezinga amira awega ndozvatotadza kuziva kuti mangwana ndinoshaya kupera naye warangwana naasekuru zvavari kupupura vachitaura naso saka handigonokota kataenda kujajimenti chete mhosva unayo bada kuti zive kuti kana dai kunzi makumbirana regero pane zvaitika sezviri kupupurwa navari kupupura kuti mwana uyu makanzwa kutaura kwake makanzwa kutaura kwake asekuru manzwa kutaurwa ndikuita ndati mwana anotadza vanhu vanotadza vanhu vanoregerera ndiri kuti imimi sekugara kwamaita semhuri ndinoda kuti mwana adzidze anditi kuti amai ndaamai zvatataura chii chamuri kuda imimisana asekuru kuti mwana uyu akatadzira hanzvadzi yedu changada kukumbira changamira ini ndaramba kucheka naukama chokwadi mwana wetu unosa kucheka ukama mwana akaberekwa naatete asi chanda kutokumbira ndechekuti amai vake kana vabvuma kudzoreredza mwoyo changamire munoona kuita kuti mimi waite kuti varegererane vari vaviri isusu tinozotambira mushure mokuti amai vake vagutsikana kuti isu mwoyo medu hatina chitadzira nemukuru asi kana atadzira amai ake atadzira isusu ndosaka ndoda kusima nditi pamuri because ini michimi ini makangosunga chete zvaita kuti amai kuna amai ndinobuda ndikuzozvaroza kutaura ndosaka ndati nditaure nemimi regai muri iyoyi yanase kuna amai ava vambobuda panzi vanorangana vanoshadzoka nechinhu chimwe chete chekuti mambo aramba kuchekana negai muno zvii zvavari kuda ini ndinozoziva patinozosangana pakati kuti titambanudze dare redu ripere iyo mhuri yanasekuru anenge vambobuda hazvinei kuti nenyaya yakuda kuzopinda imwe yacho vanozopinda imboshedzirai dzimwe manosekitari ozi nyaya yanga yapakachangamira kuti kubva pamuri ifaenda patachangamira ifaenda gomberi mushure munge changamire varamba kuti hatichekanise kugara handinatoengamira ya tagara pasi semhuri tagara pasi semhuri uyu muzukuru wedu tamuregerera pane zvese zvakatadzira amai vake tamusunungura asi chikuru ndechekuti muzukuru wedu midziyo yakaenda kumusha kwababa vake uko nhumbi dzinenge dzakasiyana siyana isati dzinodzidzisa zvekuita tinodziona amai yake vati zvichakwanisika kuti nditore midziyo kuti idzokere musha mangu ndopavamira vakangodaro vatangodaio isusu tamuregera mwana wedu tumudei pamwe chete imi kana muchitaura zivayeno vanhu vamukutaurira mungawandino mumwe ndozvatakagara kuno muti tamuregerera asi zvinhu zendari tikufunga kuti mukutoura muchitaura kuti muzukuru uyu isisu tamuregerera tati ngaabatirwa amai vake huku tugone kumugachira zvakanaka somuzukuru wedu mudziyo yaakaisa uko ndiye achaziva chinoitakura iende uku naamai kana kuti anotipa mari ndoshoko retikuteeresera kubva kwamwe masekuru vadzorera kuti kuna amai vake vazvipupurire paramba indozozadzisa kopanzi maindiri
panze taita patanotaurira but zvinozoita manje ndine pandine pini pandinozonomirawo sababa inini zvinhu zvandakaenda nazvo uku kwasabhuku iye akazozvitakura nababa vacho achizvisa motikari vachienda nazvo kumba kwavo saka handizoziva kuti zvinhu izvi zvakazofamba zvichizoita sei ikoko kuti ini ndizozvitambira manje hazviti aiwa ini kumuregerera ndatomuregerera asi idzodzo nhumbi idzodzo zvandikaenda nazvo ikokoko aiwa izvozvo ngazvitora zvavo inzwai panapa ndimi nomota renyu kuda kusvina manzokuda kudzika kuti zvisviniwe zvine izvo tamboedza kusvina roparire ningi mota renyu but imi makutorambira mota chokuti zvisviniwe chigubumo chirimo naizvozvo zvamuta muchiti zvaenda zvichiitiwa sei papa kune mafungiro enyu tora chiti chigubhu chakachiripa kuregerera hamuna aiwa ndakare makabaa kuti muregerere mwanangu uyu ngatipe zvakati nezvakati ndokunonzi kuregerera pamakasunga kuti kubve kurokuklema paitidzoka changamira vana kutaurirai here kuburikidza neni kuti munozouya toyananisa nyaya yenyu isatiti but zvinhu atakura achiendesa kwasabhuku achibvisa kwasabhuku erisakumba ngaangozvisiya zviri kwasabhuku pandinozotaura kuti taakuita sei nezvinhu zvinofanira kuva zvichisurukira kwasabhuku anodaro mumweyo ko kana maakutoya pana kungosvika kuti zvinhu zvezviye zvaakuzogara kwadayore hati mavakuyananisa nachangamiri saka kana maakuyananisa vakachangamiri vakukudze kuti vanoikomera sei regai timbonzwa tina sabhuku anova ndiye muridzi wemhuri iyoyi pamwe anongoranga ane chekuda kutaura inini ndakamira panapa ndirisabu omuzukuru nasabhuku vakawati zvakare chova ndinotenda mamutsa ndataura muda vanhu kutse kutaura kwangu kunozi hamuzivi chete vakatadzirwa vazukuru vibana amai tese takatadzirwa zvinowanika handiti makangozvionawo zvino zvisinei ndekekutanga kuzviita sekutsanganira kupita mambo posi haarwiwe ndotishona chedu ndosaka ndakati naui zvandaitadza kana kuitora statement chiregei ndinoisa kumukuru wangu saka zvandakati chifunga inini sezvitauya kuzopotera pakazara vanhu kudai ndakati chifungidzira kuti hungu mwana akanga atadza anongoshakurwawo mapichana tozoonawo kuti pamberi apo zvii zvinoitika sekuti takatotarisira kuti dai manga muri vamwe vaitomoronike wangu kuti takangofanana tese takabereka tichamushakurawo mbichana nekuti akaita unoizi kuvhirijo inini mushakureiwo tozotarisawo kuti mangwana anodzokorora here ndo zvakatindikumbira inei ana murunga ekupose haarwiwe tauya kuzotema kuna mambo kuti mubatsirwe muyanane nekuti hazvichamedzikaka hatingamumurai baba pamusoro ibabomusikamo omberai changamire omberai maokusoro zvokutaura zvokunzi zvakaita kumba kwangu patikaenda kwasekretary zvakanzi dzokorai munotora zvinhu kwanga maendesa takaenda naasabhuku asekuru kwanga tikanotora zvinhu kumba kwangu mumotikari izvo zvinhu zvipamba pasabhuku azvisikuno mambo asati vataura rega tizotaura kuti chidai zvikuru kwamuri amai vakuru vakatadzi kubereka unobereka chirema unodii mwana wedu tamubvunza isusu kuti unovakwe here mai waunawo kana wauchazoita mai avashaya saka imimi maifana kudzoka muchiziva kuti uyu mwana wenyu ipopo tinotenda amai timakwira dare timakwirira tazinzwa
asi zvamazotaura zvanzi hatisi ndizvo. Abusarabani. Sorry. Nukuto amai umwanasikana akataza timuratidze seshoko rataura baba venyu achiti aiwa pane zvese akaita mwana tamuregerera asi muchizopedzisira muchiti mimi asi nhumbi idzi dzaakanga atora aiwa hatisi kudzitambira kuti samai kuti muti mwana vamuregerera uyewo kana kuti vanhu vese vakwanise kuenda vachigutsikana kuti mwana aregererwa uyu anopiwa shamhu yokuti akuratidza kuti ngamuranga ndiite zvakati ndokuti dare rinoerika mambo vagutsikana kuti chokwadi mwana mamuregerera saka hazvizoreva kuti mangwana kana isusu kuti vamwe vese tenge tichiona tichinzwa hatizosvika panhau yokuti tetiso maya mutengo wokunge vada kuuraya mwana wavotaridzwaisakukala vada kufanana vari kutaura nezabhuku zvakanenge wapinda mine tsoka futi dzazabhuku shakwina rikatidzwa kuti amai vekupedzisira amai vari padhuze nazabhuku imambobuda futi panze batsirai vakoma kana munin'ina wenyu munin'ina zviri kutaura dare midziyo ngaidzoke asi mwana uyu ngaamise mombe dzekutukana kwaakaita amai vake anotukana odhiyo yacho tikakuvhira midziyo ngati iye ndiye achauya kuzotipa kumba kwedu ndinodaira kuti nyaya yedu yasvika patachitarisira kuti isvike vose madzisho tinenge taakutadza kuziva kuti zvino kana zvakudai vakuramwedzana vega zviri kunzi ndaregerera asi ndi kuti zvinhu handichazvida hapana charegererwa saka ndiri kuti regai titi maita chinhu chakanaka amai chikubatsiridza kuti nhau iyi ifambe sunungura imwe nyamai hapana zvinhu zvakaitwa kana kuchereketwa waakaita mwana kuti zvinizvo zvezvo ndashinyirira ndazviita amai ndaamai chozvatataura kadi akashinira hamuna chamunowana ndimi makabereka mwana uyu zvinhu ngazvidzoke kumba ndiye achauya unotora zvinhu izvo kana zviri kwasabhuku kwete mangwana kwete kana rini zvida kuti nhasi zvinhu izvozvo zvidzoke kumba zvinhu izvozvo zvinozvinzwa ndiye achanozvitora zvidzoke zvinhu izvozvo mozvishandisa mashandisira mamuita zvinhu izvozvo ndokunonzi kuregerera makatambira zvinhu izvozvo maregerera nemwoyo mwana wekubereka muregererei zvinozwika ende mutambira zvinhu izvo mwana wemuregererei vana vanotadza izvo zvaatodzidza asi muregererei zvese zvaataurwa kuti anotuka anoita sei zvese zvida kuti zvipere ave munhu akanaka zvikuzwika mai asi samambo ndikukumbira kuti zvamuti toda mombe dzakawanda patsikana magariro edu imombe imwe chete yaanofanira kupa amai vake imombe imwe chete kwete nhatu kwete ina dzamuri kutaura iyo haina mazuva ndikungoda 2 weeks chete dzatoda kumba kuti atsvage because inyaya yakakura yaaita iyo toda masondo mairi otsvaga mombe yekupa amai vake kuti akafusura amai kuti vagone kumuregerera pakuita masondo mairi atsvaga mombe iyoyo zvitumba nhasi ngazvidzokere asi toda masondo mairi obvisa mombe imwe chete yekufusura amai zvekucheka ukamataramba kwamambo hatina chatoda mbudzi chete mbiri dzaanoya nadzo kuti zvaaita zvemakuna-kuna zvazvitenderwi kutsvaga mbudzi mbiri dzaanoya nadzo kuti mumasondo mairi iwacho uene mbudzi mbiri nyaya yake yapera ndozvandiri kuda chete ndikudzikashiro ngaatsvage mombe nekukurumidzi iwewe muzukuru mwana ndoda kuti utsvage mombe imwe chete yaunopa amai vako yokuti wakavafusura yandaramba kuti nhasi unazvigone kuti ticheke ukafa wazvinzwa imwe chete mombe ndiyatoda kuti utsvage wobva wavaka kwamambo uya nembudzi mbiri dzaunaya nadzo tobva tachinura nhau yako nyaya yezvitumba nhasi tsvaga motikari amene machira wachaita woendesa zvinhu izvozvo zvese unozvidzorera kuna amai amai vanotambira zvinhu izvo
Zikunzwika. Chienda unopfugama ukumbire kuregera kuti amai vako kuti amai ndiregere ndakatadza nezvo zvandakaita asi ndikuda kutsvagira imomeyo ndikupi inonokumbira regera ita ndichakutsvaga mombe iyo sezvataura changamire ndikukupai undisunungure mundiregere ndakatadza chovha waukumbira ndova chovha pamberi pomunhu waukumbira mamuregerera kamai mati vaniti anzi nemari yedare vada kuziva mari wedare mumasvondo maviri vaugadzira zvinhu izvozvo nyaya yako yobva yapera ana sekuru vakuregerera utotenda ana sekuru naamai avo vakuregerera ndio amai vanga varambura tichana amai tatopedza inozodzoka kumashure pamusoro mbogarai pasi kotaurira vanhu zvafamba sei pamusoro nyaya yakairi pakati pa